Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apa tinokupai nhau dzinenge dzichiitika mumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Nhasi muri Zimbabwe takigirai nyaya yabuditswa yafoma Zimbabwe Defense Forces Commander Philip Varesi Banda avari kunzi he is said to be appointed cabinet under the new plan yeku restructure the Ministry of Lands, Agriculture, Fisheries and Water, Rural Development. Zviri kunzi zvakare vari kuda kuiswa ZANU-PF Politburo. Mushure mekunge vakwanikwa vachiritaya kuarmy, tokunga takamboona makore apfuura vaMnangagwa vakaisa vaValerio Sibanda muPolitburo. Vanhu havana kufara mazvo vachitaura vachiti havakwanisi kupinda muPolitburo vachisevha muarmy muri Zimbabwe. Hazvinomira mushe nyaya yabuditswa neThe Newsday vachitaura vachiti former Zimbabwe Defense Forces Commander Philip Valerio Sibanda is set to be appointed to cabinet under a new plan to restructure the Ministry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development, with sources indicating he is expected to take over the lands portfolio the Zimbabwe Independent has learned. He is also tipped for appointment to the ruling ZANU-PF's Politburo following his retirement from the army last year. The Agriculture Ministry is currently one of the government's largest and most complex portfolios, carrying a wide range of responsibilities spanning land administration, food production, fisheries, water resources and rural development. This week, Information, Publicity and Broadcasting Services Minister Jen Van Muswere described reports of the impending appointment as speculation, but acknowledged the President's constitutional authority to reshuffle the cabinet. There is nothing of that nature, Muswere told The Independent. These are merely speculations. We work with the prevailing status quo, and the President has the constitutional authority to make changes to his cabinet without limitation. Should there be any developments, the media will be informed accordingly. Efforts to obtain a comment from Sibanda were unsuccessful. However, multiple sources say discussions underway would see the lands component separated from broader ministry, with Sibanda, who retired from the military in November, likely to be appointed Minister of Lands if the restructuring is implemented. Under the proposed arrangement, Anxious Masuka would retain responsibility for agricultural production, fisheries, water, and rural development. According to officials similar with the matter, the sources cautioned that while deliberations were at an advanced stage, final decisions were yet to be taken. For Sibanda, the move would mark a significant transition after decades in uniform, shifting from a military career into frontline civilian governance. Officials said the proposed reshuffle forms part of a broader effort by the government to recalibrate cabinet and tighten oversight over politically sensitive portfolios. Land remains Zimbabwe's most emotive and contested policy area. It has re-emerged as a political flashpoint, with disputes over multiple farm ownership and insecure tenure, threatening to unsettle rural constituencies and complicate investment efforts. General Sibanda is earmarked for cabinet, said a senior government official familiar with the deliberations. The lands portfolio is being carved out and is seen as someone the president trusts to manage the politics around land, particularly disputes involving war veterans, senior party officials and powerful interest groups. Sibanda rose from a Zimbabwe People's Revolutionary Army guerrilla fighter during liberation struggle to become commander of Zimbabwe Defense Forces, serving under both the late former President Robert Mugabe and President Emmerson Mnangagwa. During his tenure as military chief, he was regarded by political insiders as a steadying influence within the security establishment. His retirement late last year was widely interpreted as clearing way for a senior civilian appointment. Since then, speculation over his next role has intensified. The proposed split of the Agriculture Ministry is viewed by officials as both a political and administrative calculation. Masuka, a trained agricultural scientist, has been credited with strengthening production planning, rolling out climate resilience farming programs, and stabilizing certain elements of food output following successive droughts. However, critics argue that land administration is lagged behind, remaining highly politicized and vulnerable to elite capture. Domabudisiro aitwa nyaya muri Zimbabwe tingazive kuti munoona sei tudzewo zvamuri kufunga mucomment section. So there's nothing that I don't know about Walter Muzimbi. Even izvozvi pandakaenda kumusha uko nyaya yake yaitotaurwa kuti ko ndiani wakamurasisa.
uri kuzvinzwa zvakanaka iwewe Konzanani, uri kuzvinzwa zvakanaka iwewe Sinyoro, and anyone else who is I'm listening. following. That's why I'm saying that I will never entangle myself. Kunotova nevanhu vaitovhunza izvozvi zvandiri kutokutaurira kudai. Kuna vanhu vaitovhunza kuti ko wakazorasisa muzembi ndiani kuti adzoke, aisafanira kudzoka. Wapanzisa, but inongova nyaya and one of the unomboziva here kuti one of the presidential guards ndakatombosongana naye, aitomwa doro zvake kumashops kwedu, andori nemota yake haitori namanumber plates. Izvezvi ndichitaura kudai haitori namanumber plates. Ane Toyota D4 GD6 ya haisi D4 GD6 silver ine color in Cameroon handiti. So I know a lot of things. Ndiri paRoy another day handiti ka I was talking to this other CIO anoshanda ku public works. Yes, ndichitomuti nini shamwari, wakamboona here kuti Govans, there's a bus called Govans. I don't know whether you know it. Handiti kune bhazi rinonzi Govans. Bhazi iroro haribhadhari tollgate, haribhadhari chini. So inini zvangu ndakangoshandisa inonzi litmus test. Ndakangomubvunza ndikati unomboziva here kuti Govans ndaitwa nomufana wandaiva naye chitofamba tichienda kwataenda, and I can't mention taenda kupi. Because muchinda wendakatobva naye kure, takatofamba musi watakatofamba wedu aitofamba nezvimwe zvima-CIO zvichitotaura titoti saka titoti zvikatonzi nezvikomana izvozvo unoziva sometimes nyaya yesafety soka nesuwo techitoshawo apa. Ina handichadi kuzvibvunza manje kuti but imapfana yamuri ma-CIO munohlei manje. Uri kuzvinzwa iwe Konzanani? Yeah, ndiri kuzinza, I'm following. Alright, saka ndakafamba nazvo zvimachinda izvi kubva to a certain town, I think almost like 154 kilometers or even 200. Chitotaura zvedu nyaya idu takatopedzana takutotaurirana dzimwe nyaya dzaitonakidza, but zvakomana zvakanga zvakutoti nesu techitoshawo kare kati saka munee muchizoshei futi, because ndichitoti no, munoona vakomana vaya muchiti varume vaya muchiti muri kuenda kuHarare vangotosha because havasi kunzwisisa kuti kamota kadiki kaya kanoenda kuHarare. Zvikanzi nayo nesu techitoshauka, saka ndakangoseka zvakunobva ndati it's okay. Saka zvadaro ndamubvunza muchinda because ndo pandakasongana naye paRoy. Akati no, unoziva chichi, because inini what I got is like this. And unoona time ya 2020 Konzanani, time ya 2020, do you know anything that happened during 2020? No, elaborate. I may know. In terms of buses, I don't want to elaborate much, but I want to take you from the angle to one of the in terms of buses. No, I don't know anything about my buses. Okay, thank you. Kumabhazi 2020 wakaona mabhazi wo aiparedwa akauyiswa muZimbabwe. Oh, okay. Is it Landela Investment yakawisa mabhazi? Oh, yeah. Under the offices of Zutco. But mabhazi iwayo around 20, mabhazi iwayo around 2021 2022 akangonyangarika. Handiti anyangarika ndokubva kwazouya company inonzi Govans. Govans haisi kubhadhara ma-toll gates. Govans company yevanhu vakuru. Saka rega ndikusire ipapo.
handiti ka. No, I got it now. I got it. I'm following. Yeah. ndambokuudza kuti nyaya dzauda kupinza zvinoro isi saka anyway pane mota dzinenge dziri registered hurumende dzinenge dzichishandiswa nevanhu zvongofana neland haumbofa kuwana matitle deeds. There's a fine line between land occupation and ownership. So unenge uchiona mota unenge uchioccupy mota yako, you don't own it. Anyangwe iri mumabhokisi zvaiministry of whatever kana kuti chakadaro primary school. Ndikoko. So unoona konzanani hazvina kuchipa zvinhu izvi. Saka ndoramba ndidzokera kuti vaigara vakadaro rigwara. Let me tell you code yesystem manje. Wabvunza kuti signor unomuziva Nini, notipi. I'm listening, Signor, but I wouldn't risk it like that. Yeah. No, Tsvangirai died because of that. Ko risk Now, chii nai konzanani. champion ari kutaura nenyaya yaMuzembe. Look at where Muzembe is now. Chinonzi risk chii nai Mtimboti. Yeah, I do understand. Do you go to school to learn how to get into risk? Do you dream about it? Do you plan? Or unerigana wapinda parisk? No, Nini, I want to plan. Kana ndatozofunga wega one. What Tsvangirai did. You see Tsvangirai how they poisoned him. Hey. No. Maybe on a good day you remember this conversation. It can be by default, or your daughter, your son can keep it a secret. Pava nemuzukuru saka uchaita sei? Saka gara wakaziva kuti risk haiattractwa haiplanirwa hainzvengeki. Risk yangofanana nerufu, ishamwari yerufu. But here you where you are coming from. Ndabvunza mubvunzo kuti munhu akabvunza kuti signor unowaziva, how do you respond? Asi munhu pamaspace, munhu amangodhumana naye muri kungotaura dzimwe nyaya. Iwe uchimuziva signor. Signoro mubvunzo mabvunzo. I'm listening, Signor. Hausi mubvunzo wokuti unofanira kumhanya kana munhu akakubvunza kuti signoro unomuziva here. Chitanga wabvunza kuti signoro upi wacho. Nevese mafeira. Answer ndeyekuti handimuzive.